Kunyararanga kudai kunesu erugara kune vanotenda asamadzeroshe o mutumwa Jehovah Mufarira Kunyararanga kudai kunesu erugara kune vanotenda Tambadu Gumbosha Apostori Chitsauko 6 verse 1 1927 Shemtuma John Marange Msoroshok 1 verse Nakange ndine chimbo ya Apostori ichinge futi ichibururuka vanhu vazhinji kwazvo vainditevera vakuru navaduku ndaiti apo ndaimisa tsvimbo vaizomirawo kuti ndaimurudza vanofambawo nyika yose yakanditevera yararanga kudai kunesu dai zvaindotende kuramba takandogara hedu munomu techindokubana nezviro zvakadai
sasa zobuda ba kune nhamo nematambudziko. Kunyaranga kudai kune mukomana ndiri kutsike tsoka dzake unoutsinye wandikopotera nemuto wese. Kunyaranga kudai kunesu tinotenda mangwanani ano eSondo taungane kudai pamusangano uno waSawe. Tine mufaro mukuru kwazvo wezviro zvetiri kuona nezvetiri kukumana nazvo, nekufara ngemaripotsi ekuzwe kuti mutumwa wakafambe zvakanaka kunzvimbo kwaakatenderera kwese iyi. Izvozvo zvinotifadza. Kunyaranga kudai kunesu chendiri kutopromisa zvangu mabocha chakaimbeu yakawanda. Gore rino tinofanira kuite mvura zhinji. Mufaro nemutumwa uyu haatitenderi pakuti tikumane nedrought. Chakaimbeu yakawanda tirime. Kunyaranga kudai kunesu akuru angu ainga atokangana nekundipe maiki apa mukomana wayo ari kubude kunomu. Kunyaranga kudai kunesu tiri kutaura nyaya yebasa pamusoro pebasa remutumwa. Auya tiite basa rake ngesimba kwazvo. Wakakomborerwa munhu unodo uyu mutumwa mukati mwemwoyo wake zvakaperera. Usikaiti zvefeki ba kunyengedzera. Unoda ngemwoyo wake wese ngesimba rake rese. Rekuti kana akasukumidzwa unodonhere kwaari. Kunyaranga kudai kunesu munoona unopererwa neshekureketa. Takapuwe mazwi erudo etinondogara chinokuwa kana ngemupi webasa pano. Rudo ndo runogadzira zviro zvese hama yangu. Rudo ndiye Mwari. Iye mutumwa ndiye rudo. Kunyaranga kudai kunesu takataurirwa tiri pamhiri apo kuti endai kuite rudo mumakereke ekwenyu. Tangira mumamisha, tange pamba pako nemhuri dzako kuite rudo nadzo. Pakusumuka nerudo irworwo kuende pakereke pako pounonamatira, pakuzoende kumasenda enyu. Izvozvo ndo zvinogadzire basa raMwari kuti rimire zvakanaka. Kunyaranga kudai kunesu zvamaizwe kuti panapa hapana matareba atungamiriri kwambe kuma70 marabhauma e10 hapana dare ramwakazwa raitongwa papano kana kuti ati tiri kumirira tenzi kuti auye umweni waasi kufambe zvakanaka. Ari kubatana pamwe chete. Anze yacho ndo yemuri kuona yainga iri kutaurika apa mukomana wakarye muchero nekumwa zuro. Kunyaranga kudai kunesu akamwirawo nesusu nemimwe akanga ari kunze. Ndakandihirwawo ndiwo akaenda kotimiririra. Kunyaranga kudai kunesu uyai tiite rudo hama dzangu tiri mumakereke mwedu. Marabhauma endai kobate sakara raMwari zvakanaka, muchikurudzirana nekuite ushamwari nedzo mbinga idzo dzisaure mwoyo ba. Kunyaranga kudai kunesu hazvisi kufanira ba kuti mwana wasangano wafirwa pamba pake 70 paukorwa kutsikapo kuti handiendipo vangapedzi. Endai komochemana naye. Kunyaranga kudai kunesu hatina funeral policy bati inayo tinozinga tijoine funeral policy takadzidzwa izvozvo. Ndio funeral policy yacho iyo iyani mwakaungana kudai muapostoli. Pakunyaradzana takana ndo panotangira rudo. Kunyaranga kudai kunesu auya tibate zvakanaka pamberi pouyu mutumwa hama dzangu. Mutumwa une isusu takumbirwe kuti tisafamba tione magumo ebasa. Aiyo ihame niyo iyi. Ngati zvione kwezvinoda kuguma. Kunyaranga kudai kunesu